Chapuya anogara kwa kondo farm achikwirira vengai maguti wekukondo farm. Nyaya iripo inoti ndinopa tezvara vangu ava mhosva yokundirova, kundituka zvinyadzi pazere vanhu nokunditevera kumba kwangu usiku vachipinda muimba yemukati bedroom apo mudzimai wangu aive avata asina kupfeka vachiti vanoda kundirova nokuti munin'ina wangu haasati ava papfuma yavo. Ndobva pazoita tsamba yanyorwa kukondo famu. Tsamba iri kuti kuna mambo Chipuriro tinokuzivisai kuti musi wa20 September 2024 takagara pasi sedare repamusha kuti tienzanise nyaya yakamhangarwa naShadrack Chapuya inoti ndakarohwa, kutukwa zvakapfurikidza uye nokupindirwa muimba yemukati inova bedroom navengai maguti zviri kunze kwemutemo. Dare redu harina kufamba zvakanaka sezvo iye mumhangariri vengai maguti akazvidza dare redu nekusauya kwaakaita. Zvakare aida kurwisa mupurisa wedu watakatuma netsamba. Saka isu sedare diki riri pasi pamambo Chipuriro taona zvakakodzera kuti mumhangari auye nenyaya yake kwamuri mambo, sezvo muri imu mungaziva zvamunoita nemhuri nenhau yakadaro. Ndinotenda nekubatsira kwamuchaita. Ndini Vice Secretary Godfrey Courage, Village Head. Hauna kuenda kudare kwa sabhuku kwakanga wadedza? Pangu yakandidedza. Hauna kuenda here kudare kwa sabhuku kwakanga wadayiwa? Ndakaenda asi pangu yandakasvika ndakaona pasina vanhu vanga vatobuda. Unomba waita sei? Ndakabva ndadzokera kumba. Wakadzokera dare risati ratanga rikati rapera? Handinazoti ranga ratanga rikati ranga rapera. Iwo wakazotora chidanho chipi? Handakuenda kumba. Pavari kutaura kuti wakazvidza dare nekusauya kudare nekuti dare rakatoitwa asi wakanga usika. Wauya waona raitwa wadzokera kumba kwako wagara. Hapana wakabvunzawo kuti dare razofamba sei kana kuenda kutsvaka sabhuku. Waida kurova mupurisa wasabhuku? Ndinoda kurova mupurisa wasabhuku. Mupurisa wasabhuku paakauya netsamba ndaitorwara muviri yangu ingesikaiti bho vangu izvo ndopandakarohwa nokwasha. Kusaita bho kuita sei? Rainge rakatozvimba. Saka ruoko rwanga rwaita sei? Nandarohwa nokwasha. Saka kuti timira ipapo timambo vanoigura vachiti chiyerusisa dare rasabhuku tisati tapinda munyaya yako. Akakanganisa kana akazvidza dare rasabhuku anobhadhara mbudzi kwana sabhuku. Wanzi wobhadhara mbudzi kudare rasabhuku mazuva mangani mama? 7 days. 7 days ubhadhare mbudzi iyoyo kudare rasabhuku rawakazvidza nekusaenda kudare. Right, nyaya yako yawapomerwa nemumhangariri wainzwa here? Ndainzwa. Uri kubvuma kana kuti uramba? Ndikuramba. Uri kuramba. Uyu chii chako uyu? Mune ukama here? Mukwasha munin'ina wake ndiye akaroora kumba kwako. Munin'ina wake ndiye akaroora kumba kwako iwe. Saka mukwasha. Iwe uri tezvara. Ari kuramba nyaya iyi? Angarambe zvake but chokwadi chakanaka ndechekuti ndiro zvakaita. Tsanangura zvakaita tonga. Inini ndakataura nababa vake vachiti vaida mari yekuti havabhadhari mutero. Inini ndichikorekta mari dzemagetsi dzandinozoda mari yemufoni kuti nditeke magetsi. Ndobva nditozouya manheru, ndobva ndaenda manheru. Tiri kuita nyaya dzemagetsi ndivape mari. Vakangobuda Mumba. Ndobva vasvika zvikanzi iwewe ndiwe mukwasha wangu.
urimo hamusi kundibhadhara mari dzangu. Nimi kuita basa rekunyenga mwana wangu muchizvarisa vana musingandibhadhari mari dzangu. Ndotoda pfuma yangu izvezvi. Ndiri ina hana kudaira ndangoramba ndichita zvandaita nefoni. Ndobva ndasairiwa. Nandine vamwe mai vanogara kwedu kondokondo. Ndobva vauya pamberi pangu zvakanzi pochicha muri kuita. Ndovakatanga kurohwa mbama ivavo. Ndotona nyaya itori serious but nani singatauri. Ndakaramba ndichita zvandaita foni. Vandazonzwa mbama irichi paziso ndichikumba kwavo. Ndati sekuru baba vavo ndobva ndati sekuru foni yenyu ndapinda. Ndobva ndatiza ndobva ndaenda kumba kwani kwa mai vavo vakatanga kurohwa. Pane shop ndobva ndatora motobheki wangu avachisvika ndobva ndatiza futi. Ndobva ndaenda kumba. Ndichisvika kumba ndobva vanditera. Ndobva ndabatsirwa nomumwe mukomana kuisa motobheki wangu mumba. Ndichisa motobheki mumba achisvika padeni. Ndobva ndatenderedzana mutongori papo ndichitiza chete. Ndobva ndakazopinda mumba. Kutsokorora usirenga padeni futi. Pamba. Ndiri pamba paipa ndichitendera nemoti vachinditera. Ndobva ndatiza ndobva ndapinda mumba. Pandakapinda mumba ndakasvika mudining. Ava ndobva vapinda mudining. Ndobva ndadarikira kuenda mubhedhuru. Ndichisvika mubhedhuru ivo varimo mubhedhuru. Dzimai vangu akakatorara asina kupfeka ari pamusoro pemachira. Ndobva vasvika ndobva vabata mubhedha wangu kudai. Zvikanzikana musina kundipa pfuma yangu muno muda kukurayira muno muri imbwa dzevanhu. Ndobva atanga kunditukirira chitutsi. Alright, pakanaka. Pane zvese zvavataura uri kuramba papi nepapi? Pane zvese zvavataura ndepekuti vanhu ava mukwasha wangu kuti kubva kumashure kwangu nenhau dzakanga dziritaura pauri kuramba. Pane zvese zvavataura pamagetsi, kumuruwa kwavo kumutukirira, kuruwa kwavo kaita mai vaya, kuitevera kumba. Mai handida kuvarova. Mukwasha uyu ane mashoko akandotaura semukwasha. Izvi akati baba kana mchinge muchida mari yenyu pfuma yenyu inini ndichakupai musatedze vana ava. Vana ava vanodika hapana kuva vana pfuma. Kana mabasa anoda kuti aitwe pamba munofanira kuti muone inini. Handiti inini ndingadhamu naye sabhuku wacho dhamu vakanga vauya vari pamwe chete. Mwana uyu akarohwa nomunyina wake uyu akanga ari pachikoro. Vakamusisa chikoro. Naitezva. Chimbomire nyaya. Katimboenda zvakaitika musi wacho chete. Wongo ndo zvakaitika nemukwasha ini ndaitevera pfuma yangu kana kuti ndiye akanga apromisa kuti achandiripira pfuma yangu iyo. Zonzikwa nedare. Tati pauri kuramba paataura ndepapi mukwasha. Panduramba ini paataura pekuti ndakamurova kana paakutaura pekuti ndakarova ambuya vacho vari kutaura ivavo handirambovarova. Ora pekutanga wakaita sei musi waikolekta mari dzemagetsi? Musho aikolekta mari dzemagetsi akauya mumba. Sokutaura kwaari kuzvita iye kuti akauya mumba imomo mukicheni. Saka mukicheni umu ndo muno matakambotaura nawo ivi yataitaura iye nasabhuku pauchitenda ivo vachitaura nenyaya yekuti auya mumba nomba zvaita sei? pfuma yenyu ndichakupaya. Ndekare pandakavaona semunhu ndakamwira mwirawo. Nyaya iye yakabva yadzokera papa. Yakabva yauya papa. Yakabva yauya ipapo ndakati kwasha uyu asi kundizvidza here kana kuti kuita sei. Kumashure uko anenge achingotishaudha achiita sei zvese. Saka ndaida kumurova asi zvekutoti pese pakutaura kuti zvinhu ndakati vakandirova apa pari kuti ndakazotiza achinda kumba kwake paida kumurova. Iye manje tatenderedza pamuti paari kutaura ndakatenderedza ndopaakandorova nechimuti panapa pakubendeketa. Mwana wangu ini mwana womufana wangu ndobva abata chimuti chichi. Abata chimuti chichi mukwasha wangu ndopakapinda mubavhavhara dho. Avhara dho ini ndipo ndakatenderera kusirira ndinoona sabhuku akanga vatouya vari paseri pemba ipapo nadzimai wavo. Ndopatakakurukudza nasabhuku paya kuti tasipurudza nasabhuku vaya pamba penyu kati peuchi pamba peuchi. Watevera iko takurukudza nasabhuku vaya ndopavakatiti iwe mfana iwe ndinopamba nemufana wangu nemwana wangu zvikanditamuye endairichi endai nemukoma wenyu kumba kwavo vanonorara ndokuenda kwandakaita. munomwa doruzi? Ndorova masupa. Masupa kutumbwa utu? Tumbwa. Supa inodhaka here? Inodhaka. Inodhaka. Kana unoziva zvinoita doro kana munhu adhakwa zvinokonzerwa nekudhakwa? Ora ndokupa semenzanisi. Unoziva here kuti kana munhu adhakwa anogona kukanganwa zvaanenge ataura kuti zvinenge zvaitika? Sekuti munhu anenge akamwa. Iwo pori kuti waida kumurova, wakatomurova, uri kungokanganwa chete nekuti wanga wakadhakwa. Kumurova handina, nekuti kumurova kwakandikamita kana pane pandakamurova mumambo wangu bidare. Pane pandakamurova pekuti akakuwara aigona kunge achinditaura kuti makandirova apa. Asi paakandirova iye chitenderedza nechimuti, akandirova nechimuti apa pane namba. Alright. Iwo wati waida kumurova nditi. Mukwasha maitodzingirana.
ichokwadi nemukwasha nyaya yekutoti yaikugumbuka nekuti wangowanyanyisa kugumbuka wagumbukira mukwasha zvese zvaataura ndo zvakaitika notongoka nekuda kwepfuma yako sotovisita unoti handikwanisa kuzviramba nekuti sezvo ndo zvinenge zvaitika kwokuzopinda mumba make manje mumba ndinopinda mumba ndinopinda nekuti paakandorwa nechimutika apapa iye tichizotenderedzana mushandisa kutaura kwaita mwana wangu achizobata mupini kuti uye asazendirwa futi wechipiri pakanaka iwo wakamangarere kurohwa handina kumanga handi angotosi iwo hanzi wakandirowa ndikakwara rowa handinambobvira ndabata mupini kana kumurowa chaita taitenderedzana muti achipinda mumba achipindawo mudhaining achipinda mubedroom ako handina kana pandakambomurowa so tidai ndakatorova otherwise ndisiri kuno because daitoziva kuti ona kutoramba kurowa apa una kumangara uyo ukona ukamurowa mbama ukamutukirira ukapinda mubedroom ake akamangara nekuti akarwadziwa inyaya yekuti iwo hauna kumangara inyaya yekuti saka dare ringazvibhirivha sei manje ringazvitora sei inyaya yekutongoti wechitichi inini ndakatongoti ndotomboona kuti izvo iye akutaurira izvozvo nenyaya yekuti yekugumbuka plus yekuti akuti ini ndakamurova ndisina asini kurwa kwaakaita inini kunotoa nevaangarambirana pakanaka ndiani pane mautenesa mena ane mudzimai wangu anova akapindirwa mpakashama anonzani funga ikategure famba ine kukurumidza mai damari yemucharenja kumbira ne10 imwe ndokurozoka uye mugara bamba zita renyu funga ikategure uyu murume wenyu ava ndibaba alright nyaya dzavakasungiswa nemurume wenyu munodziziva ndingareyo nemangu handidzizivi asi nongoziva kwawakapinda mumba zvakafamba sei kutangira pamunoziva imimi inini ndakangoonavo vachingotenderedzana pamuti vachitenderedzana pamuti ava ndobva watiza unobva wauya mumba baba ndobva watera mumba apo ndandakatorarawo zvangu pamusoro pemagumbezi ngati akunze kukupisa kundichafuka magumbezi kunze kuchipisa hazvichaita ndobva ndatorara zvangu saka yapa wakapinda mumba kana mbotaura navo handibva kana kumbodini kuti ndakatoshaya action yachiona kuti ndinoita zvekuita sei munhu apinda kare mumba achiterara tadziri nguwai nguva zvangu hana kuzotarisa foni usiku kumanheru makanga muine light mange light baba auya mwana ini ndiri kuzvinzwawo zvakutaura zvinobvira zvaitika zvizvakakutaura kana kuri kwokuti dhiwo rakavharwa dhiwo rakapamhanya pakutendedzera kwatakaita mumutambi ivo vachipinda mumba hapazipo here pakavhara dhiwo ini ndabva ndatenderera ndichindinoona sabhuku pasei wakona seko zvinhu zviripo chokwadi chakanaka kuramba nyaya mukamutibvunzwa kunzi kwayo makanga makadhakwa mukadhakanwa masupa doro rinokurambisa nyaya kutadza kuziva zvaukaita kana pakuti ndakarohwa nomupini nouyu pamwe mukuwa chahana kuroa uriwo wakazvikuvadza vatezvakunodunga makadhakwa uyu mwana wenyu akakurerei nhema mwanasikana kuti makapinda akapfekenura mumba make akapekenura pamusoro wedare handikwanise kuti nditaura kuti izvo nekuti nyama yachona ndekuti ava vadzimai vavo saka hapana pamwe pavangotadza hatisi kutaura zveudzimai vataura kuti ndakarara mukapinda mumba imomo makarara mwana wenyu baba wenyu mwana wavo ndiakarohwa nemunin'ina saka ndibaba mukapinda mumba
vasina kupfeka vakarara muchiona zvichireve izvozvo baba zvinoratidza munhu here kana munhu asina kudhakwa munhu asina kudhakwa anopinda makarara akadhakwa akadhakwa anogona kupinda chinoitika baba kupedza nguva tichitonga nyaya yakaita sayo makatadza pfuma inerohwa makanwa doro here nai baba inawo yekuti ndeda kupindurwa chete zviusana kuvanzikuzinga aiwa munhu akamwa doro koma izerere inyaya yekudzimbiwa nezvavanondiita vanondisoropodza mukwasha akatora vana vangu zvikoko yakareba saka ndakanwa mbichane so ndabvisa kuti ndabvisa stress anida kuti ndopomoita zvamunoda zvinobazi kumakonyo kuye kwakuparirai mhosva nevakuwasha maki motadza kuti vakakutadzirai munoenda padare kwasabhuku metongo mukuwasha wotongo motadza kudaro ndipindurei ipapo ndopane pavakanganisira ndokutadza kwese kwamuri kuita zvese zvamutaura lies nema zvinokupinda mumba mukuwasha muchiona muroora asina kupfeka zvinoratidze chii zvinerevei imhosva here kana kuti haisi mhosva inenge iri mhosva nokuti saka makapara mhosva yekuti makaonerera murooro pamwe anga asina kupfeka bhuruku mona tutsada unitaure chishona chaicho icho chisingautaura padare pamusoro pekuti uyu muroora wamuri muchiona mazamu ari tetete akapfugama akarara zvake zvinotenderwa here nababa womunhu ndokubvunza imuzvetenderwa zvitendere ko pamukuti hamuna kuita mhosva ndipapi mukuti hamuna kuita mhosva zvino handizive kuti munoti kudii zvavakaita tezvara venyinyi munovachaja muchiti kudii nhai baba vabhadhare zvavakaita poza vabhadhare chii titaurire nenyaya dzekumba kwenyu meda kuti vabhadhare chii vafanira kutobhadhara mombe inokoshei yakakoshei mombe yamunoda kubhadhara nditezvara yenyuka manje ukavabhadharisa mombe waitezvara zvogoreva kuti kudii wakushaya respect wakaipa vakatadza nokudhakwa pamwe magariro enyu ikoko nobody knows ukavati bvisai mombe iwaya mombe woidya kumba kwako zvogonakisa here mose anobhadharira mombe yekuonerera mukadzi wako ndeandoziva yenyu inatezvara nditezvara wako munin'ina wako akaroora ikoko hakuna mukadzi wako hakuna chaunobhadhaura kana dai akakurova akakuuraya ndianepinda ngozi asi kubhadhara ndeu murubazi munazonzwisisa tezvara ndamupa amai ava mombe yokuti makavaonekera murubazi mazinzwa here makandiri kuinzwa ndamapa mombe mukuwacho imomupa mbudzi yekuti mukuwacho ndakakutadzira rwakwandikakuita but unfortunately kumukuwacha zvavo zvisingabviri asi ungoti mupe mbudzi mapanzwisisa kunzisa panonzisira mambo ndofunga ndizvozvo asina ndine chichemo taurai tinzwe chichemo changu ndechekuti inini handina kana chandinacho zvokutoti ipapa zvese zvavazongoitikira mukudhakwa asi inyaya yekuti chichemo changu
pfuma yangu ndova nayo. Zvepfuma unokwira wega zvepfuma unokwira kunokuda pfuma yangu. Tova pamazuva ekukubhadhara. Unopanzwa? Unokwira kuno. Haikona kutora mukuwasha wako kumupinza munyaya. Saka unoona kuti nokuti hauna. Ndakukurova pamusoro pekuti hauna kuroora. Nyaya yekugumbuka nezvatinenge tichitaudzana. Gumbuka ndiwe. Koya gumbuka kukutiza kugumbuka. Ndokunga ndizvozvo. Vape 14 days. Goodbye, my friends. Goodbye, my friends. Wakamboonana, tichazoonana nerimwe zuva, hama dzangu. Goodbye, my friends. Goodbye, my friends. Wakamboonana, tichazoonana nerimwe zuva, hama dzangu. Ini ndokwenda kubasa kwangu. Iwe makiwe mkaranga. Iwe makiwe mkaranga. Iwe makiwe mkaranga. Kaga mu.